Yeah, and Rasta. Because ndakuti bwa start akaona start. Rasta. Chipo chamakabata. Kwete chamuri kumwa chiri kune rumwe rwoko. Inonzi royal pig. Kana yakazara it's $5. Then ndoenda kundema heads. Kana yakanyatsozarisisa. It's about $10-15 depending kwaenda ndema heads. But in the IPO for $3. Inda mapuwa for $3. Vana vaida kuti mugare muri airi. Vanozoti mimi ndimunoningirikina munoendoza ndimunoendoza ndikubuda saka that's why ndaisa inonzi ziplock bag yekucanada ndakanayo asi munogona kuiona futi I good my hips vanogona kutadza kwaanyatsoaona machakinyatso aseparate my hips Mbanje Mbare. Rasta arto sunga ufuta. Mira eso, mira no kutaura something. Mira so. Ebo. My reason another R2 packet. A bag of how many? I think 30. Saka munokwara. I am original. Originally from UK or something. The number one paper in the UK. You know the royal pig. I just promote my drugs, but those who eat Mbare. Unakirwa. So Sakanakira Mbare, boss. No more Canada, wire $100. But I bought it for $3. Only $3. My leave R2. So I got $3.20. Equivalent to 20 cents. Yeah, $3.20. I have the royal pack and the Rieslers. Right here. But you could eat it. Plus, Maritina food can go as a GB. My US dollars. A coat, to take a coat, it's $2. Yeah, castle coat, only $2. Saka vangu arikunza kwenyika mo uya wakudeni mombo fila o vibe rando fila ronaka remughetto saende kumasalad kumahotero we am ghetto so that was saying to take for only $1 T-bone steak for $1 ayo apa ringona $11 ka pane imwe yakaputirirwa kai aize saka ngavasadipe mabandana tinawo everything anombode kojairwa nematsaga inharo ati natune nharo handina nharo nemunhu ini ndikutoita life history yangu toeducata matsaga vari foreign vanofika kuti kuzimbabwe tikushuduka tiri nice zviri kuita ndokana kucanada but zimbabwe iri nicer than canada because kucanada hakwanisi kufamba nedhobho dzakadai muno dzakawanda kudai because handidzi afford anyways saka ndakati kufamba nadzo nokudzi afforda zvinhu tu zvakasiyana zimbabwe ndokona kutenga paper bag for $55 ya tsapo
nempande sekubhema kulezi variko ka kulezi havana hadi tombosungwa nemapurisa but sekuru variko zvinogadzirisika awa sekuru variko vanongoti marasta kana anese boendisai kushuga unotema nzimbe wakasungwa nempanje mazuva ano unoendeswa munotema nzimbe for 3 months kuchiredzi saka kulezi vari bhoka havasi kokuendesa jeri wanguti ngoshandirawo bani nyika state hakulezi vari bhoka plus land takapiwa kafundisati rekurima but kwete mbanje mbanje zobva malawi because mudara akataura kuti mbanje is not a cash crop yeah hasida kulegaliza sekura hasida kulegaliza ganja because akaona kuti zvapana zvati zvekugeto zvikuita sei zvinonakirwa stereka zvinonyanya kuzofarisa zvikalegaliza kasanozoti haisi danger maminista mapurisa masoja kune hobanorwa mbanje aya hachisi chitema kupinda mbanje ngotingweswa pamaketi kutange fodya chiri kusungisa kuti anyways saka ndinoita kuti kuti mbanje zvese zviri kusungisa but mbanje inotengeswa matakshop hachisi kusungisa mazuva anonewana pese pese mbanje tinorova tinozitengeswa kumana okay toda kuti dzingotengeswa mana naok nanatm nanaspa unotenga wakutanga utenga chimonera because when you look at it sorry please sorry kuona ichi chikutanga chimonera marislas ana kugadzirwa chimonera ayo marislas ana kugadzirwa mbanje akagadzirwa chimonera saka mbanje dzangofanira chimonera tofanira kungochirovawo sechimonera but zvine karespect kechiaya mani waiziva kudzinga mamhepo nevaroyi mudzimba although tisingabhelieve nenyaya dzevaroyi kasi dzingoribo kurova torova zvakaipa nebasisters wobva akauya kuno kubva kuengland vakaona magi akaona lady bima akauya akationa tichirova dhobo sarutai akauya akaona tichirova dhobo